Yo, you're welcome to my channel. It's a bombshell television. It's number side defects viti chinongopisa nguva dzese chinoita se zviri kusubscribe vanhu vazhinji saka kana usati wasubscribe pachivhiti chiri kupisa zvamanje manje. Don't forget to subscribe to my channel. It's a bombshell television. Nyaya ndiyoyo iri kupisa zvamanje manje. Mukomana nyaya ndemusikana ane 38 years anogara Kuwadzana, hanzi paphase 3 asati akuda hedu kuita se pamadirections asi information yese tinayo. Information nyaya yakamira so, hanzi musikana wayo akafira kun'anga but anga asingarware, ndo matauriro azvikuitwa nemapepa ataita se atafambirawo zvanhasi izvozvo. Saka mwana nyaya iyi mafambiro yakaita ndeyekuti anga asingarware musikana wayo asi akauya kuzotorwa neshamwari yake vachida kunorapisa munin'ina weshamwari yake. Vaenda kun'anga, hanzi vakaenda kwaSekuru Mbizi vakanoita se vakanoda kutraya kubatsirwa ikokoko. Hanzi vasvikako airwara munin'ina weshamwari asi shamwari yanga yaperekedzawo ndo yakatozofa. Amene kuti pakafamba se asi da kuti tikutsanangurirei zvese mafambiro azvakaita. Vaenda kun'anga kwaSekuru Mbizi, aitorwara anga aripo but pane parikunzi pakaputiswa fodya yebute kune uyu anga atongoperekedzawo zvake. Hanzi aputa fodya yeye pane mweya wakauya paari akatanga kuita se kutaura zvikanzi hanzi ari kutaura kuri kubva mumasources emaproblems ake. Apa kubatsirwa haasi auya neproblem munhu aperekedza zvadaro aperekedza uya akutaura izvozvo. Hanzi kuri kunzi ari muprocess yekutaura sekuru vakaona nyoka yakaita se yakamonerera muchiuno memusikana uya. Ona inyoka kai ndo pakaita se hanzi musikana ndo paakazofenda ere hanzi kumahalf 3. Afenda kumahalf 3 nyaya yakaitika musi wa13. Afenda kumahalf 3 musi wa13 nemwedzi uno ndo pakaitika nyaya. Hanzi afenda kumahalf 3 vakamubudisa panze na4 vachiti ambofurwa nemhepo. Hanzi ndo paakazviitira tsvina vatanga kubuda ropa kunhengo yake. Zvakaita kuti uyu shamwari anga atoperekedzwa wacho ndiye akazonotenga dzimwe hembe nechipfeko chemukati wabva vamupfekedza wabva wacha zvezve zvanga anazvo pan'anga ipapo paitika zvese izvozvo. Wabva hanzi vakatraya kumuita first aid nekuita sei but havana kuzozviita se kuzozvikunda. Hanzi ndo pavakaenda naye kuprivate hospital, ndo pavakanzi aiwa endai kuparire nyatwa. Vaenda kuparire nyatwa wakabva nyaya yakabva yanzi munhu aita se atofa. Chii chanyatsoitika? Hanzi ndo pavakaita se pavakangozotsvaga vanoita se vanongohwiga vanongohwiga vanhu uyu makambani ariko mazuva ano asiri ayo mabig companies ananyaradzo nechichichichi. Saka hanzi vaita se vahwiga kudaro vatotaura nevanhu vaiwai vakutotora board ishamwari ikutora board yeshamwari yaiyene yakuda kutofambira nyaya dzacho pasina kana hama dzacho kana chii. Saka hanzi anatete vacho paakazonzwa kuti ndo zvaita se zvaitika ndopa vakazoenda nomhan'ara but zviri kunzi musikana uyu anga asara vari tumba vabereki vavo vakaita se vakafa ende ivo vakangozvarwa vari 2. Saka munin'ina wacho anga achitotaura kutoti asara ari 1. Saka havana hama ende anatete ndo vakatozomira kuita se kuenda noripota. But pakutaurwa kwenyaya kuri kunzi kufa kwakaita uyu anga atoperekedzawo shamwari uyu. Hanzi uya akabva apora angaendwa naye kuda kunoita se unobatsirwa. Saka hazisi kuzwa kuti idhiri here kana kuti chii but the voice is now yours in the comment section. Muriudza kuti ichi idhiri here ranga raitwa nen'anga neSekuru Mbizi because right now zvikuitika ndezvekuti Sekuru Mbizi havasati vabatika vanga vasingadayire foni shamwari yacho yakaperekedzwa inga asingadayire foni. Saka hasati tanzwa mashoko avo, tisati tanzwa masaidzi avo. Inini chimbotiudzai kuti chii chikunyatsoitika ende chii chamungafungidzirewo panyaya iyo.